Tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza pazvimwe zvake zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako taurana naye nenguva, umubhadhara chikwereti nenguva, mowirirana pasina kuya kudare pamama. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu vanogona kukuyanganisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvebu munofanira kuzviziva. Nyanga dziripo, zvidhoma zviripo, varoyi varipo, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanza urove nhasi unonzi unooma, unonzi wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka hunhu hwakanaka. Unoona munhu anouya nebvudzi rinyanda muzha yanofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhedhe, kuti ubate makarara ngoti gadiso ruoko ndisi apa, unoona uri kuchitobayiwa nebvudzi romurume wako. Murume iye. Right, ndipe nyaya yatona. Chitaura. Pamusoro changambi. Nyaya itika kumba kwangu ndiyoti murume wangu anga asingauye kumba nenguva, aiuya kunze kwachena. Asingadyi chikafu chandobika. Ndobe ndabata mameseji mufoni make anenge achitaura nemunhami negirlfriend yake. Ndobe ndabvunza ndikati kwekongoramba tichigadziriso zvinosvika kupiko. Ndobe ndobva wapindura rafu, ndobe ndati ndinodza atete hanzvadzi yatezva rinogara padhuze. Ndaienda ndikadzoka pane mumwe mukadzi pa next door. Anga ashedzwa kuti auya ndiendese kumba kwedu, zvikati mabuda muchiende koko, mabuda musina kuoneka, sikaendeswa kumba kwedu. Ndobe ndaienda. Ndobe ndasvika mangwana achona, ndobva patumwa sadombo svikazika chikaita bhuti. Ndobva ndafonera baba vangu, ndobva kuti enda unoita sei, enda unorongedza zvina mhosva, ndichazouya ndichitaura naye kana ndaita sei ndauye koko. Ndobva ndaenda. Pandikasvika ikoko ndikasvika zvinhu zvese zvatorongedzwa kuti handina chandikasvika unorongedza. Zvikanzi zvandataura ndizvozvo, ndakangosvika nekutakura mabhegi angu natete, ndobva tangudzokera. Papera 2 days ndobva tuma sadombo kufuga mwana wangu. Ndikati mwana hatori nekuti achiri mudiki, ane 3 years mwana wacho. Saka uda kuza tachi kukuda here. Ndizva ndizvo. Ndoda ucheni. Wasinzwa here. Kamusoro dai. Ndangoti kugara kwandaita nemudzimai wangu. Ndakamboti netsane kumashuri naye. Mukadzi wangu ndinomuda. Handiti. Asi ndine zvikonzero zvandoti nditaure. Taura chini. Right. Mukadzi wangu ndakanetsana naye pokutanga. Akasadzira mai vangu vakadonha. Mushure mokunzi aiwa murora musadaro. Amai vangu vakadonha. Chechi2 ndakanetsana naye akarara banga magumbezi. Akazombisa banga kusenyi. Achitomona banga iraida kuuraya iwewe ndouraya mwana. Chechi3 ndagara naye akaburitsa muromo wokutaura kuti iwewe uri mwana wokuhura nemunin'ina wako, uri mwana wokuhura mese, baba vako havazvarise. Chechi3 akatunga mai vangu zvinyadzi ndiripo. Saka ndakasvika pakoroti anateta chose ndaitaura nanasekuru wacho varipo ndevakudza nyadzi sedzipi. Saka ndakazosvika pakaenda kumba kwavo, ndobva ndatsanangurira mudzi uri ndoti ndakati sekuru nagogo tinogara sei nemunhu atava mashoko akadai, ndosvika kupi, ndoda kuti mundiudziwe. Handitika mumwe wangu mugadzirise ichi mukana wamake.
handizivi kuti mangwana achabaya banga ndiani, ndichabayiwa kana kuti ndichambaya iyi, handizivi kuti achakurwa ndiani. Tobva tatinose kugara akuita se akuda panguva yandakataura izvozvo ndakabva ndabuda pandadzokera kumba ndobva ndiri pasambo kuseni ndasadombo yari pakadai tagara chitaura nezvayo handiti saka ndobva aenda kupi kumba kwavo ndobva anositeta nyaya iyoyo semataura andaita. Sadombo ndakamuudza kuti anotaura kuti audzana tete vacho nanatete vangu inini apa tete vake apa nanatete vangu totaura nyaya zvairi toyanana. Ndakazongoona vakuuya nemabhegi notakura zvinhu madzimai angu. Ndakavabvunza kuti waraite mainotora zvinhu handiti tete madii mamira kutora zvinhu anditongouya apa natete vake apa takurukura nyaya ipi zvakanzi hatina nguva murikuona ndokuti no problem hapana chakaipa ndomashoko tari kuva uchi wemwana ndakati ayo hapana chakaipa tiri makasununguka ndokupinda mbamani mangu ndokurongedza zvokunzi hembe dzamumabhegi andakarongedza kuti kunyepa ndipanapa handisi kuti ichokwadi akasvika norongedza zvinhu zvake vakatakura zvimwe zvinhu zvangu mafotozi angu nechitupa vakaenda nazvo nemwe chete vanisi kuona mukadzi handina kuramba asi ndiri kuti ngaagadzise zvaakaita kunanga amai angu Wehure kuti bangu hazvarise nekunditukira amai vangu nekuvasandidzira vachidona. Wapedza? Wati mukadzi uri kumuda? Mukadzi wangu uri kumuda. Hanzi ndiri kukuda. Hanzi ndiri kukuda. Alright. Unoenda naye murume? Ndinoenda naye. Kuzvaataura izvo wazvinzwa? Kuti hazvisi pane dambudziko? Papanza? Unogadzirisa ipa parise? Pamusoro wechingano. Zvese zvokuti ndakatuka kana kuti ndakasvika natete tete tuna ndikaenda navo varipo. Tikasvika zvinhu zvese zvikarongedzwa. Ndakashaya zvimwe zvinhu zvokuti waisaidzira mai vachidonha chinanga amai Wehure. Ndombvura ndikarira nebanga kunyepa. Kana kuvasandudzira handina ivo ndovaigara vachindirawo kana muchida ndokuradzai mavanga handina kutuka kutuka handina kutuka kana zvinhu makumbo izvi zvese izvi kusvika muzvidya meso pandakasimudza taura yatinzwa sekuru wacho wemwana uyu achikumbira kuti Sadombo wacho akauya ari muno here ataura zvakanyaura pamusana auya mwana Sadombo Sadombo anokunda kuuya aita dambudziko ashaikiwa nemukwasha wangu aida kutarura Sadombo akauya vanzikadzi vadaguta mwana wenyu ndakatini ndazvinzvaikuchengeti baba vake vari kuharare iwe Sadombo chimira tifonere baba vake ari kuharare ndiyawamuchataura naye saka takafona yarimo vakati endai munotora mwana kana adaro iye hazvikwanisike kuti ape kupuro kana ini asi kutoti anokupurira kudari ndakataura baba vomwana Sadombo tete vacho vakaenda naye kutakura mzi yacho vari kani vari munhu iwe asi naye ndizvo zvinoitwa here zvaukaita kana kuda mukadzi asi kutuka kwaiita vabereki vangu ini ndine mawitness aripo sekuru vacho pakatuka vabereki vangu zvese takagara nakumba takavataurira Sadombo handina kumutuma chidaro asi ndakamutuma chiti ngavagadzirise ochi ndo mashoko andakatumira Sadombo ndamanzwa wanzwa vachitaura kakuti Sadombo akachita zvakaguta saka napaitika nyaya dzakadaro mukadzi uchibuda unoti here ndachienda kuti pamusoro wechingambo kana patikaenda kumba amwene vangu varipo vachiti vachitovhunzwa namama kuti ndo zvamafungire zvikanzwa ndataura ndizvozvo zvavanzwa naSadombo ndizvozvo zvandataura. Okay.
Atenda zinomashukunurongedza zviri handina kunorongedza chandikabata chete ibhegi randaiti kune izvikanze kune hembe dzemwana dzanga dzakatorongedzwa kudhara dzavo baba ovhima vamusisina dzanga dzasaridzi mwana wanga chipleni ndikuinzwa asi yokuti anzi ndakatura amai kana kudini handina chandikasiya handina Pana udzivana amana yamati mato amana yakabva mabotonga. Vana vakuru vanotonga ini. Vakuru vacho vari. Nyaya yekutaura nezvayo musikana uyu pekutanga vakauya amai zvokungataunoke tichidzokere mumashure vakauya amai vari amwene ndamaidzingidze vakatipa masvondo 3 vachitunda kupai mwana wahanzvadzi yenyu kuti mugare naye nokuti anouyanga uyu mwana wahanzvadzi yenyu akabva pamba pakwinini pane mwana waukureva mukomana achatopinda mubhawa nekuneta kwaakaita vari amwene vedamaidzingidze ndofunga takagara nemwana wahanzvadzi vangu kukumba kwababa kwamatimura 3 weeks tinaye tagara naye tavashedza ndofunga vakazouya vauya vakati takamboyo kumba zvanga zvaanani asi ndakuwedzera kuti rimwe svondo ndofunga navari kutaura inebhati anga aripo akadaira kuti mimi nzima amai motiwedzera mamwe mazuva pane mwana murume wake anoti kudii Bombira ikafana hivyo. Wewe kulina mkazi wako. Mkazi wako ndinomuda. Sisi roho za kumuda. Nilikuta ndati sisi roho za kumuda. Anotokera sei wakamwekera. Ayo kuenda mandakamita kuti aende ndakati agonogadzisa mashoko ake nokuti haakwanisi kutaza namweni nemashoko anga akataura. Anenge azonaka here kuti anozokera. Ndaiti pamwe zvakagadziriswa atogara datokurukura pamwe zvingete wadini kuti kana usumudaenda kumutora kwaari. Ndikutaura nini? Ndiri kuzvinzwisisa. Unoenda kumutora nini? Ndichamboona. Aiwa nokuti zvazvingeta iwe usitaura naumwe ndati taura zvakufunga ndatenda kutora mukadzi. Handisi kuramba kunomutora ndikuenda kunomutora asi pokuti ndigare naye nemashoko ayaitaura pamba saka uchamuda. Aiwa ndiri kumuda. Unomisa kupi ano mashoko ayaitaura pamba akaita? Ndati pamwe takataura takaonesana kudzoka kumba. Waida kuoneserwa ndareka kuonesana meka? Ndosaka ndakati ana tete vauya tikurukure. Ndati waida kuoneserwa ndareka kuti unofana kuenda kuna ana tete kuti ndinofana kuenda ikoko asana tete ndakavataurira. Ukaendera kugara novatete pasina mwana wako? Ini ndaiti sezvo ndavataura kuti tete huyai titaure. Nditi pamwe vachauya. Tete unonyatsoziva kuti vanomusoro murume wako? Ndozviziva. Wakadikenda kuna baba mukuru wako? Baba ndakapakosha. Wakakoshiwa. Saka mukadzi uri kumuda? Mukadzi wangu ndinomuda. Alright, tiite iso hazvina basa. Titarise musi wa18 ndopanotodza kuti mukadzi ari mureva kuti asimuna tosangana musi wa18. Kana uchida mukadzi enda unomutora kana pasina kusangana musi wa18. Mwana dopa atwaza asakaza kuona kuti achakirwa. Bosi amatimu yomuntu wati ngobane mashoka akakuta amatimu. Saka tosangana musi wa18. Simisi enda. Ngoya no. Tipe imwe nyaya.